kulendi kurise apa kurise kutaona madziva pasi noori nezvigananda. Kulendi pane nhau iri kunesawo kuno kuChipinge kutisirawo vakuru vese vakwanisa kuzviziva ndo zviri kunoko. Kunyika yaMuswera, kunyika yaChifu Musikavanhu. Tarwadziwa nyaya ino yakatangira kubva pa 2023 sabhuku wedu isusu unoti munhu ende kwaunoda dare rake atorwe zvematongerwo enyika unotozviramba kuti handina kuti kwahaendesa iwo ende kwaunoda, asi munyaya dzakanyanyatonga api zvematongerwo enyika. Saka vakatanga kurwiswa kubva 2023 pakaitika nini ipapo paitoramba kuti nyaya kana kuti mwatoya musangano waMutape waitobhori pana papabhu zvezanu-PF kana zveCC musangano waMutape hapana slogan yemapati. Saka iye sabhuku iye yaane machallenges akazosangana nawo. Vanhu vainga vari vanhu vemaopposition party vari kudzingwa mavanogara mwechipuwa vanhu zanu-PF. Hamusi mapegipi inzvimbo dzaana Mutape. Saka zvadaro vamwe vatori mumakoti izvezvi matare ekunotorwa paanogara paane 20 years echigarapo. Saka nhau yakunesa ndeyekuti iye sabhuku iye adaro kunonozi Ngung'unyana munhu unobva Mozambique ndokwaakafira yule kumwe maPutukezi. Ngung'unyana unobva unozi kuBiyeni. Saka Ngung'unyana uya wakanga kundau mukanesvikira Ngung'unyana ndobva daiti Ngung'unyana zvazvo ndobva atorwa neMunangagwa. Atorwa neMunangagwa unoti wakabata kwaizi wakabata njuzu dziya dzemumvura dziya mbiri, imwe yakafa neimwe yakazwa neimwe yainga iri mhenyu. Saka Ngung'unyana ari kushandira Munangagwa kuti asabva pachigaro. Icho chigananda chimweni chiri kuitika kuChipinge ikoko. Wakatomuhoresa vanhu mare $10 chembere. Saka chigananda chiri kutoshandira Munangagwa kuti arambe ari pachigaro. Zvadaro ichandira Munangagwa vanga vachienda vandinotaura zvezvino kana vice president wenga vanotozviziva iye munhu wandotaura nazvo kana ageza vasingazivi kuti kunenozi chigananda chiri kuChipinge chiri kusungurudza vana veZimbabwe ndiye munhu wekutoshungurudza zvisingaiti. Munhu iyeye akatanga abva akuchinja machief nekuti iye waida kuita king. Saka Munangagwa wakaona kuti pa 2023 wakati kwazi ndoda kuti auwini nekuti une ropa panyara asi nchakuita kuti udini urambe uripo. Saka wakamuita zvaakaita kwazi ndikangogara pachigaro nchakugadza chigaro cheuking. Saka Munangagwa wakaona ndikagadza king zvenyika inenge mukuru ndi king ndobva ndoda kuita mukuru wemachief. Munhu iyeye wagadzwa kuzo mukuru wemachief asi ari munhu wekumozambique akabva muSouth Africa. Chinonzi Ngung'unyana chikuita zviro zvisikadikani. Ngung'unyana ndo chaakutoita ngekuti Ngung'unyana kutotora mukadzi wako kana kutora zviro zvako pamhatso kutotora ngechingung'unyana kwatozi uri kuita Ngung'unyana watotukwa maningi kana tiri muchitauro chedu Ngung'unyana utsinye. Saka Ngung'unyana hwayo ndo hwaakushandisa munyika yaChipinge muZimbabwe. Saka tarwadziwa ndiye munhu iyeye. Saka zvaari kuita manje kubva ashandira Munangagwa ipapo pa 2023 wakabva akurwisana nasabhuku iyaya kuti seyanga asikade zvainga zvaitaura zanu-PF. Iye waingodaira mashoko ekuti hai president wedu wakati kwazi ana masabhuku ngaasiye zvematongerwo ngava munhu weshe ngavaite neutral ngavasaema nebato chichi ndo mataura aita sabhuku iye. Asi ngevanhu vanga vari mukanyi vaya vekuti vanenge veita vanopisa zvinotaura kana zvinotaura president vaya ndo vaakumurwisa. Saka sabhuku iye watorerwa nzvimbo yake. Chikonzero ngechekuti seyanga asikade zvatinoda. Saka izvezvi paakutonga unozi Ngung'unyana munyika yaMuswera iri anda Musikandu. Masabhuku ari kurwadziwa, machifu ari kurwadziwa. Machifu akatozi mukasautidza zvandoda inotawana Munangagwa direct and munhu unotofunda Munangagwa direct. Saka ndaona zvaita Munangagwa pesa kuti hanzi musabhuku akaramba zvatinoda isusu tinobvisa toisa umweni sabhuku. Saka izvezvi takusirwa iye sabhuku iye wakuzvita chief Ngung'unyana wakuisa futi maheadman ake munyika maMusikana munagara mune maheadman agara arimo handiti munozviona. Saka nhau iye iri kutibata semaZimbabweni kana sevanhu vemuChipinge pana izvezvi kurizwe musangano nhasi uno tiri pamusangano wavo vana Ngung'unyana vaya avachadudzwa ngezveopposition kana kuita sei. Unotozi munyika muno mukangotaura kuti uri opposition kana kutaura kuti uri kuopoza mutungamiri wenyika uri kutobva muno. Saka tarwadziwa ndiye iye unozi Ngung'unyana yeye handiti munozviona.
munhu wandotoziya Chipinge cheshe vanomuziya munhu wakagadzwa musi wa 2020 muna August 2024 kubudikidza maelection achipera zvinhu chakugadzwawo inini kana chinge ndaa president. Handi munozviona musangano weSADC unenge kwasizwa ina agadzwa ndisakanganisi kuti wagadzwa musi wa 2 echizi ndiro zvangu zvihambe zvakanaka. Saka munhu uyu uri kushungurudza vana veZimbabwe nekuti unoshandira munanga inyanga wakatokamba zvekutokamba zvekukambira zvekuti kwazi ndiro kuti mweya wangu unga uri pandiri. Saka kukamba kwaakaita wakutora nyika masabhuku akutorwa nyika dzavo dzavagara vachitonga. Isu hatina dambudziko nasabhuku wedu handiti mozvona. Saka inhau inotirwadza yekuti vanofanira kupaona endi vageza ngavatoziva kuti kune chigananda chimwe chekuti idzi kana ichena naye hatidi kumuona kana vachivenga vamene vanotomuziya munhu ndotaura ngezvake nekuti aitomona motika dzavo dzechitendeko izvo zviri kugara papurazi repafenderi rine masoja ndo paari kugara ipapo. Wakatora imweni ngoti masoja anorima hwiti chichi ipapo ena akapuwa chi akapuwa saidi raakapo ndo paari kugara pafenderi. Saka tarwadziwa ndiye nangukunyana hatidi nokutomuona. Saka chitori chigananda chimweni chinotohamba cheitopa mari zvinoita chivhayo saka uripuwa mari Mnangagwa kuti Mnangagwa arambe ari pachigare echiita mapipa ake anenge achiita. Mukagugura vamwe vanogugura vangamuti ngunyana motomuona munhu yeye. Saka ari king kuita king kana kuita chief ungatora masabhuku ere panyika yavo yake yaitongekwa ngunyana hatisi kuiziya unofanira kuenda kwake kuMozambique kana kuna ngunyana kuchena kuna Chirinda baba ake vachigara munyika makatotsvaka muna sabhuku vakapuwa nzvimbo yekugara but sabhuku ya ndovomutorera futi. Saka zvinondirwadza zviro zvezvo. Saka vana veZimbabwe kana kuti vanhu vese vana veZimbabwe ngavazive kuti Chipinge tapindwa neumwe mhondi yakafanana naMnangagwa. Masabhuku vanotonga zvinohamba ngedzinza remasabhuku nematongero avo vakaziva vanenge vachiita. Saka vatorerwa vonotora munhu unobva waMozambique kuti unorapo wava Mnangagwa. Zviriko ere zvinhu izvozvo? Saka ndinokumbira kuti kule ndiuisewo audio yangu iyi ndinoyaya zvamunotaura ndinonga zveshe ndinenge ndichizvizwa paClan TV asi nditaurawo izvo zvinondirwadza. Zvinhu zvataitirwa nhasi musi wa 11 musi weSunday taunganidzwa pamutsatsa. Takanga tofungoti manyepo machichi nemaaudio acho akutotenderera maaudio acho ari kutenderera kuno kuChipinge. Saka zviro zvinondirwadza zvaitika munyika yedu yaMuswera. Sabhuku watorerwa nzvimbo iyoyo unonzi Robert Dungunye Muswera wakatotanga kuti chinge chikora iye Ngunyana chinonzi kwa Ngunyana chofa Ngunyana chakazi Muswera. Saka tarwadziwa ndizvo izvozvo zvirozvo. Saka audio yangu vana veZimbabwe tibatsire iwo kana pazova noutungamiri hwakanaka. Ndinokumbirawo kuti iye Ngunyana iyeye asangowana chigaro kana kuti anofanira kuita tsuro agare semagariro aitozwa ngemasabhuku nekuti taane dambudziko risingaiti chitori chigananda ngekuti unokuita unotorwadzisa isu vana veZimbabwe. Ndinotaura nekuti ndinoziya ndokwandinogara ndinotonombo kuti vaMnangagwa vanoti ave chirapwa ndiye. Nditori nehama dzake dzotaura kuti Mnangagwa nhasi waingapo aitirapo zvakati namunye Mnangagwa waitirapo zvakati. Saka nekuti vaMnangagwa vanenge vachibirira mavhoti ndiye wakazviita munhu iyeye. Vanhu veZANU-PF vazhinji vari mukati meZANU-PF vanotomuziya madhira ake naizvezvi atosiyana Mnangagwa peshe papo unenge aitofuna Mnangagwa zvino Mnangagwa pada ita zvakati zvino Mnangagwa zvada ita zvakati. Ngekuti isusu musikamwe isu chifu wedu isusu haana makumbo musikana wakatomutuka akatoziva mutori tsuro nekuti inini ndotaura president pandinodira. Saka nyaya iritonesa. Saka chimwe chatirwadza isu ngechekuti tiri kutorerwa nzvimbo dzatakagara kubva muna 2005 2025 nekwezi kwainge pemunhu wainga igara wanga anoberekwa kwakamugara pakadai. Saka chibvapo zviri kutoitika izvezvi kutozi sabhuku atona masimba ekugadza vanhu vaane 20 years 30 years vagara panzvimbo. Tiri kushungurudzika munzvimbo yeChipinge munzvimbo yaMuswera. Ndatenda hangu kune vachazotibatsirawo.